Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Nyaya maonero yangu inini nyaya inenge yakudzoka futi paya kumashure paya nekuti inini pache zvangu ndakaripota nyaya yangu yekuti Taurai ngaatore mwana wake anipe zvinhu zvangu. Saka mambo varura kuti endai pamba pake munoshanda. Zvakuchidzoka futi pakare paya nekuti vanhu vachakonza futi chinyi noise. Isi zvataida isu tofanira kupuwa tsamba panapa tenda kuna nyaya yekuita kuna chief iye ouya totaurirana. Ndomafungiro angu ini andikuona kuti nyaya ifambe zvakanaka ndoapa mwana wangu. Ndikatidze kuna mwana wacho wasiyana semhuri munoti chine mutongo watongwa namambo. Mambo kutaura kwawaita kana ndanzwa semunhu wakaita munhu wese vari kuti imi mhuri yakwasiyawo mwaya mabvumirwa kuunza chiremba mumusha menyu. Saka chiunganai motaura nachiremba moronga mumusha moita sei mopindwa mozozivisa dare ramambo kuti taakupinda mumusha musi wakati. Saka ndoona waya tiri pano nokuti wese wauya nokuva muri kuona mhomho yese vamwe vabvaona naSouth Africa kuna naUK wawira nhau ipi iyoyi. Saka kuti munhu anzokereke UK futi nhau isati yapedziswa ndozvada kuti izvezvi takutogara pasi tochitoona decision yataita ndeipi nokuti pamusha medu padhuze apo 7 km kubva panapa. Saka kana zvitokwanisika takutobva panapa takananga kupi pamusha ipapo. Saka taada kuti ana chiremba tonzwanana tochiona kuti tobatsirana sei. Shedzana kana mayo. Yayi kwa munogara mashuro kuti ngotaura mashuro. Asi weba dusi. Ukushaba kana. Sekoda Ngotaura nyaya panapa. Ayazira kuonekwa. Ndoda kusha. Zvokuonekana zvazviti. Ngati yese kuda kuenda. Aiwa kule. Vanoita next week vozoka vatsara 5 apo. Wambira aita basa rani. Baba. Wambira no musu. Kubada we. Shedzana. Ndara ngauye kam ndara. Uyeni padhuze. Shedzana mwawe padhuze. Right, vabereki makasimba here? Tiripo ya. Nasi tiri muno mamurewa. Tine nyaya kwana Siyamwai. Sezvo mindimana Siyamwai vacho. Nyaya yedu yapinda mudara machief mangwende zvakanzi haisi kutongwa nekuti vanhu vacho vandakaripotera inini havapo. Saka nyaya yedu isusu yakatangira pamedia. Vanhu vanofanira kuramba vachiziva mafambiro ari kuita ende media hatisi kuzomira kuzoita. Pese step yataenda kuita kwana Siyamwai tofanira kuupdata vanhu vanenge vachititeera kuti basa rasekuru Kanengo riri kufamba sei. Saka tikuupdata matapinda mudara machifu kwanzi hatisi kuda makamera nechikonzo kuti nyaya yedu haisi kutongwa. Saka mambo varura kuti endai kana Siyamwai munogara pasi kana muchinga magara pasi mozoita sei modedza chiremba wacho ndini basa roitwa. Saka isusu inini pete zvangu ndazviona hazvina kundifadza zvakanaka. Taida kuti baba vomwana
vauye. Mukomana ndiye ari apa, ndofunga apora, ndofunga mudare machifu atestifyawo akataura mashoko ake akati inini kuhwara kwandiri kuita dai zvaikwanisika ndaigona kubvisa urwere hwandinawo ndombopawo mumwe wenyu imimi ambonzwawo kurwadza kwazviri kuita. Ndinoda kuchengetawo mhuri dzangu, ndiri kuda kuita upenyu hwangu, but pane zvisofa ndakangomira nokuda kweurwere. Saka nhau yedu isusu iri kuendera mberi ende ticharamba tichitepfenyura kusvikira amene ndatisi kumira, kusvikira ivo vauya kuuya kwavo togona kuizvimisa, but kana varamba kusauya kwavo tichangoramba tichingotepfenyura kusvika nyaya yedu yaendera mberi. Saka inini chikundirwadza ndechekuti mukomana aita zvakanaka. Baba womwana aifanira kunzwawo mwoyo kurwadza kuti shuwa mwana wangu andikabereka ndinofanira kumunzwira tsitsi nerudo nenyasha, but baba vari kuramba kuuya zuva mukomana. Ndofunga imi mauya madzikoma yacho naamwana baba vandaona vari papi, vari panapa, kuratidza kuti mukurwadziwa nedambudziko iroriri. Saka iyo kana dai vangu vakachera vaingouya akatotaura nhau yacho, vondipawo mari yangu yekurapa mukomana kwandikaita, chikafu zvese everything ari kudya kubasa, ari kudya kudare kwangu, paakurara hapana ari kupazata kurara papi. Saka ndaikumbirisa kuti dai ivo vangouya tangoita nyaya izvi zvongopera. Ndo mashoko angu yaduse ruzhinji rweZimbabwe. Muzuva nhasi tiri muno mamurewa ndo matiri amene pana kungaitawo mashoko ekwanasiya mwai mutaurawo mashoko aya. Mene manager handichida kuedza kusasikisa ipapa, taida kuti tidzokere pakudai. Zvinhu zviri kuitika izvi zvinhu zveuroyi mukati. Mukomana ari pasekuru ane mazuva, kune vanhu vari kuuya vachida kuba mukomana. Saka nhasi angauya kuzoiswa mumaoko mamambo, zvinodaro harina kupinda. Mukomana uyu hatizivi, tinogona kuenda naye, asi taenda naye kunoita vanhu anouya, kunouya munhu ikokuyo osvika womuba mukomana, kana osvika womuita zvimwe zvinhu womuka akafa ari padare pasekuru. Imimi ukasiya mwaya, chamunotarisa munotarisa kuti munhu uyu afira pasekuru, chii azofa sei aripo. Saka apa tochiita sei nhasi? Nhau iyi haina kufamba. Kuti tidzokere naye zvinogona kuitika, womukabiwa tobva tamushaya zvachose. Tochiita sei? already vagara vataura kumutsvagira pokugara. Ende kune vanhu vanenge 3 times vauya vachida kutora munhu. Vachida kumutora. Ndichivarambidza 3 times vachiuya vachida kumutora ndikati no hamumutore. Handitika kwakazoya sekuru vacho ukwamai vacho vaida kumba futi ndakati hamukwanise kumuita sei kumutora. Taurai uya apa. Inini ndini sekuru waNathan. Uya apa. Ndini sekuru waNathan, ndakanzwa kuti Nathan ari kurwara. Nathan ndaigara naye asati aenda kurehab. Akatobva mumaoko mangu. Akaenda kurehab akagara 8 months. Baba vake vachiti ane madrugs. Vakaenda vakateswa madrugs, akateswa madrugs akaona muropa make hamuna madrugs arimo. Ndo paakabva haana kuzodzoka kumba manje. Takazonzwa kuti Nathan akukuwadzana, akupi kupi. Tizonzwa ndakazonzwa nehanzvadzi kubva South Africa. Aiwa, kwete kuHaifrisi. Ndakatonzwa kubva kuSouth Africa kuti Nathan ari kwasekuru Kanengo. Iri Sunday. Ndobva tati hande tomutora hande totora Nathan. Adzoke kumba tinhikirine. Ndobva takasvika kumba kwenyu takaona Musinde. Zvikanzi nyaya iri kuti Nathan haasi kurudzirwa kuti abve panapa. Baba vake vasati vasvika paground. Takafonera baba vake takati ndozvataurika kuti Nathan anofanira kuti asvike, imi munofanira kuti musvike paground Nathan aite areleased. Baba vacho vakati akambomuendesa ikoko ndiani, akamuendesa ikoko ngaamuite sei? Ngaamutore ikoko. Mazvona isu bva tati isusu tiri ana tezvara isusu hatina chekuita nenyaya dzekasiyiwa mwaya hatiite sei? Vataenda zvedu kumusha kwedu. Imimi sanhasi samasangana naNathan muri kuonawo sei sasekuru vacho? Maitiro anoita Nathan uyu inhanzi andagara naye kuti ndione kuti ari sei, asi ndikuona ari right. Nekuti zvinoitika pana Nathan koyo tichigara naye munhu wekuti kana muchitaura kudai kako anototaura zvinhu kuvaka, but pane zvinozoitika kwaari so zvisinganzwisisika kuti chii futi. Mazvona right nemashoko Indaida kumbotitsinhirewo mufungi.
zvamakaona tichisvika kwaMount Pleasant kurwadziwa ndikutaurirei nekuti hanzi demo rakatemwa, muti wakatemwa nedemo haukanganwi vadikani. Manzwa, tinorwadziwa nekuti mukomana uyu haakwanisi kuchengeta mhuri yake. Saka isusu tatambira shoko nekuti nhasi kunyange vari kupi vari kunze kwenyika kuna naAmerica vafona kuti sumukai munoona Nathani panyaya iri kutaurwa kwasiyawo mwaya yaNathani. Tasumuka sembereko kuti tisvike pano. Turi uno kurwadziwa nekuti Bhabhura akatakura 9 manzi masiyawo mwaya vadikani. Asi ari kutakurira pasina nekuti vana vese vari kungopera kufa vachiurayiwa. Mazvinzwa? Nhasi zvinotirwadza. Handitika hatina kuuya kuMount Pleasant kuzoba Nathani. Handiti asi rudo rwokubereka rwokuti Nathani mwana watakabereka mukati memusha waKwamaponga ndizvo zvakaita kuti sekuru ava ndini mudzimai wavo baba. Handitika asi ndinotarisa nekurara kushungurudzika kunoita murume wangu vakaberekwa vari vairi mukati memusha. Manzwa vadikani? Zvinotibata. Nhasi Bhabhura akaenda. Bhabhura aenda akanga ari munhu airwara. Handitika asiya mhuri aina ari kuvhumbamira. Nhasi mukomana iye wokutanga akafa zvakare akafa akuuya kuna sekuru. Handitika iyeyu nhasi anobvumbidza rodhi achiuya kuna sekuru nekurwara kwake ikoko. Nathani tichikurukura naye munokurukura zvakanaka. Apa hatina kana kutombokurukura naye. Ndofunga ndamuhoresa makagara padhuze naye ndichimuti murume wangu. Ndo patinozoona kuti Nathani ndofunga dai tanga tiri vamwe dai tamupa nguva kazhinji patinoona kuti Nathani anobatikana ndinouya kazhinji kumba kwake ndaiuya naye. Pane umwe mukomana so asipo panapa wandinowadzoziva. Ndakauya naye tida kuenda kuona kunoti Nathani anochinja here paunhu hwake pamudzimai wake kana asvika kumhuri yake. Asi ndinoona Nathani hana chaakachinja panguva iyoyo. Saka iko zvino hatisati tatora mukana wokuti titaure naye tione kuti zvine chenje here pana Nathani. Zvinooneka turi tataura naye panguva refu. Vadikani hatina kuya kuzoba Nathani asi mwoyo wokurwadziwa wokubereka. Vamwe namashoko. Ameno sekuru pano tibatsirani pamwe kunzwa kumusiyana. Nokuti izvezvi isusu tisizvinaenda sana siyawo mwaya. Tataura namambo. Twatonyere tsamba yacho unopinda mumusha mani medu. Pamusha pedu isusu pakasiyana nasekuru yambuya varipo. Saka isusu toda kuita zvakakusunungukirai kuti isusu titori ready kuti tichibva pano izvezvi tinopinda bai mumusha. Tochimboona kuti nhau dzacho dzirikutaurika mumusha umu zvirimo here kana zvimo. Saka tisingaziviwo sekuru kuti topadi ipapo nokuti tsamba vakomana rotomhanya tsamba ita se kanzimira imbyana inogadziriswa ichitongobuda isu toda kupinda mumusha. Nokuti kuna vamwe vabva kuna naEngland vabva kuna naSouth Africa. Saka kuti wanzi nhasi wauya wochizonzi wadzokera futi wozodzoka futi ipapo vari kubva panozotoomerawo vamwe vedu ipapo. Mumwe ndokumbirawo ndiri sekuru wakomana mwana wahanzvadzi Dana baba wavo. Mireya. ndakavamirira ndichitaura mawire waita nenyaya tinzi yakupinda mumusha kuona musinga wagona kuti ada kubhadhara nokuti iwo wachitaura vari kutaura kuti civil court vatipinda kubhadhara mabhadha izvekuti kune munhu achapinda ini ndiri kutaura ndakamira handinawo ndinoselekti kana vane pfungwa dzavo ngavachitsora papendii kutaura pfungwa dzanesa kubva pazvino vari kuti iwo kubhadhara kwaNathani hakuite kuteswa kwamambo tikaenda kucivil court tinokwanisa kunzwisa Nathani zvaari kutaura kwete kuti isusu tipinzwe mumusha nevana muanzwa ndinzwise henyu handina kuenga mese ndokudai mese uku kana uku ndokufarira handina ndinotaura nyaya ende kucivil court nyaya kana iri yekubhadhara ngaiende kucivil court tinobhadhara Nathani mari yake iye kuti tipinde mumusha inoda vanhu vekwasiya wamwaya wati iwo ngatipindei pai mumusha kwete kuti murapi agotaura ngatipindai titenese musha wenyu ngomataurwe zvakanaka munomenyu wakanaka wamukutaura aiwa ukunzwa zvavari kutaura vari kuti isusu kwete kuti nini nditianzande musha mawo handitika kuti basa rinogarwa dare nemhuri yavo right one
inini ndine kucivil court ndinokwanisa kuenda but inini pandikashedza baba wacho zvisina makamera chakatarisa kuya kudare kwangu chimboichi kuya kwamambo kunokwa kuda kuedza kuti titaurirane. Saka ivo sasekuru paitaurwa izvi rimwe divi racho mazano avakapa divi iroro ravaitaura nawo ndeyekuti chii? Because havana divi ravakarerekera asi zano ravakapa mhuri yavo kuti ibatsirike sasekuru vachizvinzwa vasina divi ravakarerekera ndeyekuti chii? Ndiri ndakazvimirira hatina divi ndakarerekera kana munhu ndakarerekera kuti zvichii pamwe zvichanunurawo ini nokuti tiri mhuri imwe chete. Ipapo tapanzwa sekuru, mubvunzo wangu uri kuti zano ramakapa ava pamaitaura navo kuti handei kucivil court vachiti tinoda kuenda kucivil court nderekuti chiisa sekuru? Hapana kuti tagara naye pasi kuti titange kutaura, totanga kutaura ipapa petiri. Saka tiri kuti pamakataurwa izvozvo makabva manyarara motaurwa futi nerimwe divi rizuva ranhasi mubva manyarara, saka nyaya haifambika sekuru. Takutopindirawo pano, saka apa ndiri kuti imimi ndinzweiwo kana mune zvenyu zvemuchafungawo muchafunga asi zvendataura ndizvo. Aiwa izvi takunzwai sekuru ndosaka tiri kubvunzai mubvunzo unobva pakunzwa zvamunenge mataura. Ini ndosa ndiri kutobvunzawo ndiri tisina dira ndakarerekera imimi neni tiri vaviri vekwasiya mwai vakanyarara imi muri sekuru muri pakati ini nemi tiri pakati. Hona sawira pakataura divi iri kuti tinoda kuti vanhu ava tiende navo kucivil court zano rawakavapawo ivo vaitaura navo panguva iyoyo nderekuti chii kuita kuti muri igoziva kuti zvechokwadi sekuruka vakapa mazano asi haana kugamuchirwa kana kuti akagamuchirwa? Kunzwa kwangu sezvendaita zvendanzwa nevakomana vachitaura nezvimuri kutaura izvo ndangozisa pamwe chete handina chendakapindura pakati pazvo asi ndozvitaura pachaunga kuti vanhu vanzwe. Mazuva ranhasi manje sekuru manzwawo divi remhuri iri kuti tatambudzika toda kuti tibatsirwe tipinde musha zano ramungavapewo imimi vari pano nderekuti chii? Ndisingaziva nababa wacho kana waripo ndiwo wachapatisa. Sekuru pamwe shona ndiri kutadza kutaurirana nemi ndiri kuti advice that you can give to those that are here today kuti muri onai maungana mafungiro angu ini ndeye kuti dai madai decision handiwapi ndakutaurirai decision handiswa but decision kane advice zvakasiyana zviripo iwo ndiwachachita decision murusa ndinyasawa kuti inini handina diwi kana chii asi zviripo ndezvekuti kana vari wekwasiya wamwaya wakakwanisa kutaura kuti isi toda kucheneserwa musha ngazviitwa, kana ari chiremba ataura kuti toda kuchenesa musha achapagona. Saka wekwasiya mwai anofanira kutaura kuti musha ngaucheneswe ndiani nekuti ndo vari pana pakwasiya mwai wadziwa wacho avakazi ngavataureko saka ritorepo panguva yese ndiani uyu sekuru wenyu ava ndisekuru baba yavo handizvere zvatakaunganira ndizvo zvamakaona ndimi wakasiya mwai vacho saka ari kuti ndevapi vacho varifanira nga vachitaura mushande wekwasiya wamwaya mhuri yakaungana pano yese ndeyekwasiya wamwaya awa ndisekuru awa wekwambuya wakabereka baba tese tina nadzisekuru edu kwakaberekwa wana mai wedu avatonge musha wekwasiya wamwaya inyati ayo hasuduruka wari kutaura panyaya iyi vese vari kuona vakomana vesava vatowana baba ivava vamwe manje so vazukuru vanenge vakuti ivavavo handitika baba tinawo saka handisi kuziva ndosaka ndiri kuvabvunza kuti wamuri kuti azotaura kuti pinde musha mangu ndiani asipo panapa ivo ana baba vakomana vari panapa imi muchiti ndiri sekuru. Pamusoro mumwe mubvunzo wandoda kubvunza isekuru ndimi maunza nyaya mukati zvanzi pamusoro mubvunzo wandinawo sekuru maisa nyaya padare imimi mukati mune shoko rekuti kurida kuenda kucivil court. Saka mubvunzo wandoda kubvunza imimi ndekuti mashoko ekunzi toda kuenda kucivil court abva kuna ani chaiye chaiye? Ai
haasi kubva kune munhu civil court ndoino imimi saka mashoko yenyu ka imimi haasi yevakosa yamwari aiwa apa ndiri kutaura ndakamirira vanhu vese vanani kana ukazviramba ngavasati breme havo vangoti sekuru aiwa apa handizvo isu toda izvi pamusoro machangamiri panapa isusu tine musoro wenhau regai ndikudzosei kumashure panhau yemukomana anonzi Nathan. Nathan akanga akuita muraramiro waari kuita ndokubva paita munhu akagona kumubatsira kumuendesa kwasekuru. Nathan akanorapwa kwasekuru. Vari kwasekuru ikoko ndo pakabuda nhau yekuti mukomana wezvechokwadi ane kutora kwaaimboita zvinodhaka. Asi sure kwezvinodhaka kune nhau iriko yakonzera kuti zvoni murapi uyu ati ndinoda kuona baba wemukomana uyu. Baba vake nyakutumbura vari kuvapenyu. Baba vakafonerwa havana kugona kuuya. Vakafonerwa rwepiri havana kugona kuuya. Kusvikira murapi ati inini baba wavo kuti ndigone kuti nditaurire nawo chii chatingaite. Vakataura kuti inini ndaakunomhangara nyaya kwamambo. Murapi ari kutaura zvechokwadi. Murapi akanonomhangara nyaya kwamambo, asi aine kutsutsumwa kwekuti ndinoda mari yangu yekurapa kwandakaita mukomana uyu. Tiine kuzotaura pamberi kwenhau yekurwara kwemukomana uyu pane mhepo iri kumutera zvoda kuti zvigadziriswe. Nyaya yaenda kwamambo, masamanisi akafamba. Mambo hawana kuramba nhau iyi. Masamanisi afamba, vakapuwa masamanisi panapa. Vamwe vacho varipo, vamwe ndo vasina kuuya kusanganisira baba vake iyeyu. Zvino nhau yapinda. Mambo vaita mutongero wawaita, asi isusu semhuri yekwasiya wamwaya nyaya yatanga chita kunzwa haisi nyaya yekurapwa kwake kwemadrugs nezvaaita. Tine nhau yekunzwa zviri seri zvacho, ndo zvatanga tichida tiri pamwe chete semhuri. Saka isusu sevanhu vekwasiya wamwaya, siya wamwaya yacho ndini, siya wamwaya yacho ndibaba vangu, siya wamwaya wacho ihanzvadzi yangu, siya wamwaya wacho mwana vangu. Mumusha ndo maakuda kuti mugarwe. Kana zvichitokodzera, kana izvezvi tirongane wakomana tiende tinonzwa nhau iyi. Baba vacho ndibaba vangu. Kana vaine zvavanoda kubvunza vakasununguka kufonera inini panhamba dzangu. Timbokurukurawo nezvinhau yekuti chii chaita kuti ivo vatadze kuuya. Makore ese aya pakaitika zvakawanda. Tichingonzwa kuti paitika zvakati, vafamba vaenda kwakati, paitika pamwe pacho inini nditone pandakatomboendawo navo vaine kufambira musha dziri nyaya dzemhepo. Saka iyi ndo mhepo iri yazoshamisa yaita kuti vanhu vava vasauye. Ini ndo mashoko andinawo. Tiri pakuraramisa iyeyu nesu tese. Pada mhepo iri paari inogona kumbomuzorodzawo yombotsvagawo pane mumwewo paingambonogara. Atenda mumwe wana mashoko Chatimbozwa baba. ndoda kuti ndimbotitaurewo zvishoma. Mushaka mwana ari kurwara ndiye naiga. Ndinowawo munhu akaita sei kuti mwana wangu ari kurwara, iwe uri kunzouya kuno tirape mwana, iwe hausweri. Naiga chiremba ane effort yekuti munhu aite zvakanaka. Anoti alright, ini ndakukudaidzai tiri kudarira mambo. Mambo anokudaidzai imimi hamuuyi. Saka pane pikicha ipapo. Pane pikicha yekuti zvekutaurwa nachiremba ndezvechokwadi. Saka ndikuti auma zviri nani timhopedza nyaya iyi tisazoona zvinhu zvakadai so. Kwese uri kuramba kuenda, kuna chiremba waramba kuenda, kuna mambo waramba kuenda. Saka mwana anopona here. Saka ngatiponesei mwana. Sorry baba, mubvunzo wandinawo wandira kubvunza musati maenda. Mubvunzo wandinawo baba wandira kubvunza musati maenda. Imimi pfungwa dzenyu nhasi dziri kuti nhau iyi iitwe sei kubva pari zvino izvezvi? Ini ndikuda kuti mwana apone. Since achigona kunoponera pamusha pedu, saka ndipo ngatiende.
nekuti panga paine mubvunzo wanga wachibva kuna sekuru Nyati wokuti kwasiya mwai ngavataurewo nemuromo wavo kuti chiremba ngaapinde mumusha. Saka mavapindura here? Kana kuti sekuru mapindurwa here nasiya mwai kuti chiremba ngaapinde mumusha mangu? Musha wao ngawaite zvano. Tinotenda. Ndakamira ndakamira wese. Natsai mchatuka. Kuna na mashoko. Pamusoro inini ndiri muuyose wangu sachiremba. Ndakatsigira kusaidi kwa chiremba nemiwo mese. Nawo iripo chiremba ndiane ziso ndiane mboni yekuti baba ukugarira tsono. Iwe hauna maziso ekuona kuti tsono yandikugarira iri papi. Iye ndiye anokuudza kuti ugarira tsono. Baba ubva ati hungu iwe ukuona tsono ndibatsire pinda enda pairi uibvise. Saka ndozvaita baba vati inini ndakukwanisa kuti chiremba apinde musha mangu andibvisire tsono ikundibaya baya. Ndinotenda. Nando wakadena sekuru. Uyu murapashu. Uyu mukomana akabwera popano. Akauya papa na. Familia dzake anzidzirini. Wewe ukama wakandiwasiya. Abwera popano achidwara. Auya pana pachirwara. Airasikambo nzeru. Nyaya iripo ndekuti airasika pfungwa. Ndamurapa popano. Ndamurapa manje pano. Apora. Pasara pang'ono-ng'ono. Zvasara zvinhu zvidikidi. Handisi kudziva kuti familia dzacho dzimbwera tani popano. Handisi kuziva kuti ukama hwake wanouya sei panapa. Numuro dzavantuwo ndiribe. Namba dzevanhu ivavo handina. Kuti dzetangwera tani popano abwera asitenga familia yavo popano. Kuti ndoziva kuti anouya sei pano ndoda kuti wauye wazotora hama yavo pano. Pana zvimhepo zviri paari zvinomusokoneza. Nokuti pane mhepo inomurwarisa iri kunetsa iri paari. Iyembo pomwe ambamenya zvindhaka pomwe. Iye aiwe mboputa futi zvakare zvinodhaka. Saka nzira dzake yangona tadzva muwawa meshi bhabwera popano yeka ata ndangomvambo tiuka nengu kwada chokera nzira chokera kuponi vantu bhare vati timtandanise panakati nada museni ndimurapi. Ndakangoona auya panapa asi akangouya akangoti ndauya kuti ndibatsire ndasekuru kanengo ndakazoti sekuru kanengo ariko anogona kundibatsira. Ukareva naye airevambo dzvakembo. Uchitaura so anogona kutaura achienda nekwake. Udzire zvakuda zvichadidi ndora arapasha kuti nada akomana akazoti mukomana ari kurwara paseni mankwara mupe mushonga ite zvapora aura zvakumveka manje izvozvo kana mukataura naye izvo zvanogona kutaurirai zvinonzwika chaizvo chaizvo ndakuda zvabwino bwino rai vakutaura zvakanaka uri tani murapashu mukomana wakadi unkara kuponi wewe unogara kupi muzukuru wangu kutendera kwachiita kwaunkara bwino kwawada chokeramba uchiri kudzivambo one uchiri kuziva kuti wakabva kupi chako chako ndozotanga kungotenderera. Ndakatangira pamurewa pamurewa kuponi kumurewa papi pamurewa senda uchitendera ipopo wangotendera papo ndakatosimuka ndichiroga ipapo ndichitoenda ndichitirega nditsvage taurisa muzukuru ndichitirega nditsvage kuona kuti ndingaite sei nemarwadzo anenge ari munyama yangu. Chabwino wachokera kwamurewa kwabwera kuno kusidhati wabva ikoko kwamurewa ndobva wadzoka kuno kuharare ndokwandadzoka kuno kuharare. kusidhati kunokhala kupona kuno kuharare wakasvikira kupi waigara kupi kuno kuharare ndakasvikira nehanzvadzi yangu yandinongotowa hanzvadzi hapana ukama hunonyatsobatika kupona ndokupi Joshua iri kupona Joshua iri kusetu iri kudhuze nekukangusu wafika kumweko chii chakazoitika wasvika ikoko ndasvika ikoko ndakagarawo kwekanguva kadiki ndinaye ndaizama kutsvaga kuti ndingakwanise kuita zvii iwe paiwo vari kupona baba wako ari kupi baba vangu inini vari kugrindel ndokwankara ndokwanogara pamui paumbadziva pamba unopaziva pamba ndinopaziva chakautasa kubwere uenda kakara papa yako chani uchichatasa kuti uenda unogara kumba kwababa ndakanga ndatambudzika kwenguva yakareba uri pamui papai uri pamusha pababa ndiri kwamurewa nekuti baba ndiwo akandipa musha wekwamurewa chabwino chokwadi saka ndine pandakatomboenda kuriya vachida kuzama kundibatsira asi kuri yako wakapita na nkani ya chani
Kuri yapo ko yanga iri nawo yekudhakwa. Yanga iri nawo yekuti musoro wangu waitema. Kumashure ndakanga ndiri munhu aitombotorawo madrugs. Madrugs achani? Vakaita sechini chii madrugs aya? Ndaitora crystal meth. Dombo. Dombo. Uchichita ndani? Waita sei? Nembachi. Chabwino. Uchifumari? Uchiputa zvinhu izvi. Saka zvinhu zvakaitika kare. Chabwino. Zvekuti tirikutaura pato ne 5 years. Nzira dzako dzichitenderera? Pfungwa kwakurasika pfungwa. Pfungwa nandakurasika. Ndaizviona kuti pane zvinoda kugadziriswa zvichii. Pamwe pacho ndaitoenda kumakomo ndichinonamata nemaapostoli ndichizama kuti ndigadzirise zvinenge zvichiitika pandiri. Chabwino. Asi chanyanya kundirwadza inyama dzangu. Nyama dzangu ndo dzinenge dzichindirwadza. Dzimwe nguva ndinotanga kushanda zvakanaka. Dzimwe nguva ndogona kutotadza kumuka. Dzimwe nguva musoro unenge uchitema. Dzimwe nguva makumbo chavanogona. Saka apa paya pakudziwa wambo kuti uri kupona ifefi. Baba uri kuziva here wewe ukama kuti uri kupi izvozvo? Ndakazoti ndabuda inini. Chabwino. Ndanga ndisinganyanyi kuda kuti nditaure navo nekuti pandakambotaura navo ndichizama kuti ndibatsirike handina kusvika pakubatsirika. Situation yangu inoratidza kuti yakatozowedzera kutoita dambudziko nekuti pandisati ndaenda rehabo kwacho ndenditoriwo munhu kutoti ndaitozvienderawo panhu pangu ndichigarawo panhu pangu kunyangwe zvinhu zvaindinetsa ndaitoraramawo zvinokwanisa kubatika. Nditoriwo nefoni yangu neID yangu nezvinhu zvangu netunhu twangu tunandinatwo turikutiwo kana muchinditarisawo maikwanisa kuonawo kuti muri kutaura nemunhu. Asi iko zvino situation yacho kana kuti mamiriro zvanga zvaita anga mamiriro ekuti ndanga ndaakungotenderera. Ndanga ndaamunhu wekuti ndakuraramira ndichinotsvaka kuti pane kereke nepapi nekuti nguva nenguva kukereke ndopandaiona ndichidzikama. Saka ndakaita nguva yekutenderera ndichienda kumapostoli ndopandainyanya kuwanza kuenda. Maenda kumapostoli kunorapa vachi kutononamata navo because nguva nenguva pandainamata navo paita munhu aibata dare raibata. Asi kuti zvinhu zvacho zvikwanise kusvika zvainetsa nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitwa kuchivanhu. Alright. Zita kunonzi? Indonzi Nathaniel Siya Wamai. Nathaniel wani? Nathaniel Siya Wamai. Nathaniel. Handi vanhu vabereka vari kugrindi vakakuendesa kuri yavo? Vakandiendesa kuri yavo nenyaya yemadrugs. Nenyaya yemadrugs. Uchibva kuri yavo wakadischarge kwati wakatiza kubva kuri yavo. Ndoda kuti utaure izvo zvinoita kuti ubatsirike uye zvakare ugona kugamuchirika kuhama dzekwako kuti vari kuona zvatiurikana. Mira ndinoda kuti ubatsirike handiti? Toda kutaura chokwadi chinokubatsira kubva pano uchienda kumberi uye hama dzako kusanganisira baba vako vakakubvisa pamba vachikuendesa kumusha nekuendesa kuri yavo vakaona kuti chokwadi mwana wangu achinja. Handisi kuda kuti umhanyirire kublema mweya yakaipa nekuti vanhu vanotora madrugs mune zvamunoona kana tikatobvunza sekuru panapa zvinoita kuti vabereki vagotambudzika vangobva pang'anga nepang'anga muchirotomoka asi nekuda kwemudombo anokwanzisisa. Saka toda kuti uone kuipa kwesaidi rako iwewe nekutora zvinodhaka nekuzoti ubatsirike pamberi apo zvekuti pane dare rakubatwa kana kuti raibatwa kazobvunza sekuru kuti vatudze kuti zvechokwadi pane dare remukomana uyu rinenge richinetsa muupenyu hwake zvinoda vabereki vake kuti vange varipo kuti abatsirike asina kuti utange watora responsibility yako iwewe panyaya dzemadrugs. Vabereki vakakuendesa kuri yavo
vanokuda baba vangu kukupa musha wakamuriwa kuti ugare ikoko vanokuda handikuzvona saka varatidze kuti zvamakandiitira zvezvi ndapona kana kuti ndapa danho rakati asi vanogona kupika tunhu twatisingazive isusu kuti uyu vari kunditi apora kuti arega zvemadhirasi bati ndozvaaite izvo wabuda kuri apo wakadischargwa kana kuti wakatiza ndinodayira kuti ndakadischarge because kutobva kwandakaita ndakabva namukoma wangu kuri apo nemukadzi wangu nababa vangu ndo mabviro andakaita ndobva vanokusiya kumba kwamuriwa ndobva ndasiyiwa pana 4 namukoma wangu ndobva andipa mari yekuti ndiende kupi kwamuriwa pandakatobva ikoko ndakatobva ndinani ndichitonzwawo kuti izvonizvo zvinhu zvangu zviri nani asi ndichisvika kumba ndakanga ndataurirana navo kuti ndichiri murehab rehab institute yaiti hatisi kuda kuti udi munhu anditi usina zvaukuenda kunoita saka pandakasvika kumba ndakasvika ndichingoona same behavior yemukadzi same environment handina pekunyatsotangira handiti une nhamba dzemukoma unoziva nemusoro kana dzababa wako handidzizive nemusoro depa yacho deakatipasa nomero dzacho detakafonera familia detakatovafonera abiri kwacho saka tiribe tongokhala naye so nhamba dzacho manje hapana ngoreva kuti payanga na business mutaumu sidhadho ngotaura kuti tiri mabuilding ari mutaundi umu ndozvangoreva basi ndo zvinhu zvaangotaura mukomana handiti pane matoda kuti ndibvunze imimi semunhu mukomana achitaura anoti upenyu hwake hwakanga hwako huri namata nevanhu vekukereke nekuda kwedambudziko rainaro muchitarisa imi pazvinhu zviri nda kuti mupatsanure nyaya yemadrugs nedambudziko rainaro pakamira sei ipapo se madrugs aripo madrugs aishuwa akaputa mweya wakaipa uripo pomwe ufuna abereki wacho tabwera abereki wacho ngaauye tikasempepo iri apa handiti madrugs aripombo mweya weipo uripo mweya wakashata uripo popano padabwera adabwera achirwara sine zvekuti aifanira kutofundiseri popano akava achirwara ngoma zvototi aifanira kusvika chifo asi ine ndangotambira saka ndakangotambira kuti mutandanise kuti choka upana ada kuti ndikutandanise but ndakangotaiwa murapeni apore kana afiseni mupandisa mangiwa kuti no muntu abwera sofu murape apore kana akafa ndinozongosungiwa hangu kuti ndakamuchengetera saka vakuti vabereki vayo kuti kana abwera chingabwera mutengi abereki vacho ngaauye amutore handiti uye kana zvichitawo kana achitendamo pakutandizwamo tochosa mpepo iri pari mbabvu yache namusana wacho zvimukakata meshi ngaauye panapo kana ukoona ngati kuchitika bwino bvamusoro bvakutendera musoro bvamara izvo asi nkani asara musana wache nambabvu zvasara pamusana nembabvu ndo zvinhu zvasara saka dare racho roda vabereki funa abereki vacho abwere kana famili yadzo dziripombo kumuiko kudzikonambo anowe ukama wari kuona ngaabwere ngaauye naye popano handiti aya tinotenda mukoma Nathaniel ndizvo handiti saka regai timirire panapa chikuru ndechekuti vabereki venyu kana vachikuonai kana hama dzenyu dzichikuonai nhamba dzangu idzo dziripo nhamba dzewasekuru kanengo idzo zvakare tikudzisai pavapo ngavafone vauye pano vazotsanangurirwa dare rezvikunetsa mukati meupenyu hwenyu handiti imimi muchirwisawo dambudziko renyu rekuputa zvinoita sei zvinodhaka pano parihapo futi handiti aya tatenda sekuoyo imba vabereki vaka vari kuzviona nhamba idzo vafone tinzwe kuti vangabatsirike sei tatendi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.